Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita mborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Hello brother Nashi, I have a confession to make. Kubva ndichipinda mu marriage during this ndino imagine ndichita NaBaba Harare. I don't know why, but even though ndichi enjoy this imagination, am I not using my husband sechigunwe? I told my friend about this akabva anditi ndiregedze kuona ma videos ababa Harare, but during the day I end up looking at his pictures. Kana ndatarira ma pictures ababa Harare ndinobva ndatanga kutonzwa kuda. When my husband akazobva kubasa ndinobva ndatanga kudimanda sex, but I'll be thinking about Baba Harare. I am afraid kuzoita orgasm ndichidana zita rababa Harare because ndizvo zvandinoita kana ndikaita MB ndiri ndega. Ndoitawo seiko kuti murume uyu abude mu mind yangu. I even feel jealous nevasikana vanobuda vachimuzunzira pama videos ake. Ndinobva ndatopindwa nepfungwa yekuti tukuma utku izvezvi truda kungoitwa naBaba Harare chete. Please help me out. I am losing my mind. Apa I am only 23 years old. Is this normal?